vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi, mukomanashi makadii zvenyu, please post for me. Asi kana mava kuposta nyaya yangu, please vigaiwo chitupa changu. Mukomanashi, ndine kanyaya kangu ako kandiri kuda kuti munge muchizondibatsirawo. Kanyaya aka kari kundinetsa, handiziviwo kuti vedare vanokwanisa here kuzondibatsira. Inini ndiri murume ane makore 32 ekuberekwa. Ndakadanana neumwe mukadzi uyu ndewe chikuru, tingatoti zera rake mukoma. She is almost the same age na Amai Vangu, but mukadzi uyu anewo tuma businesses twake. Saka matangiro acho atakatanga kuita kudanana ndeyekudai so. Pane imwe nguva iyo yandainge ndichifamba neumwe sawira wangu uyo ane track rake, ndo pandakabva ndazosangana nemukadzi uyu wandanga ndichidanana naye. Saka ndakati ndasangana naye kudaro, takatora nguva refu tichingotaura pafoni, but tichitaura pafoni tainge tisingambotauri nyaya dzerudo, yaingova ndeipi zvichingopererawo zvakadaro. Saka iniwo nekufamba kwenguva mudzimai wangu akabva azongotanga kungoitawo dzimwe skiri dzandainge ndasinganzwisisi, like munhu wekuti anonyanya kukontrolewa nehama dzake. Izvo zvaanenge audzwa nehama dzake kuti ange achiita, nayewo ndo zvinhu zvaanobva azomhanyirira kuita. Sometimes unokwanisa kutoti uchitodzoka kumba wobva watoona kuti mudzimai anenge atorongedza mabhegi. Paya pakuzonomubvunza obva atokuudza kuti ndanzi nabhoti ndinge ndichienda kwakati, then ivo bhoti vandiudza kuti vachazokufonerai. Hameno kuti wai vasina kana kuzokufonerai. Saka life yakadaro yainge yava kungondirwadza kuti vana tsano vainge vava kupinda mumarriage mangu. Apa inini zvekutongwa nanatsanowo zvinhuwo zvekuti ndainge ndisina kana kumbogara ndakazvitarisira kubva zvandainge ndakadawo kupinda mumarriage iyi. Saka little by little rudo urwo rwainge rwurimo mumwoyo mangu rwainge rwava kungofeda a little bit by a little bit, zvekuti nguva dzedu zhinji inini nemudzimai wangu tainge tava kungogara takangoburana tichingonetsana chete. Saka ndaiti kana paya pandinenge ndanetsana nemudzimai, kana akatora kabhegi kake achiti ava kumbodzokera kumba kwavo, ndo pandaizosara zvangu ndofonera mukadzi uya wandakazotanga kudanana naye. Iniwo ndichomufonera ndainge ndichingomuudzawo maproblems angu awo andainge ndichisangana nawo mumarriage mangu. Saka iye akabva azotanga kundiudzawo izvo zvaainge achisangana nazvo mulife make. Mukoma paakazondiudza kuti ainge atova almost 9 years asina kana kumbogara aita bonde nemunhurume. Ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova, because taitoti paya tichiita majokes aibva atanga kutondiudza kuti kuzasi kwangu uku kwakatodzoka kutoita musikana chaiye, because kubva zvaainge akashayikirwa nemurume wake, iye ainge achiti haana kana kuzombogara ada kana kufunga nezvekuti ange achipinda murelationship nemunhurume, because murume wake ainge achimuda. Saka the more yatakangoramba tichingotaura, munongozivawo kuti kana magara matanga kutaurirana nyaya idzo dzinenge dzichienderana nekuita bonde, munozotogumisidzira mava kutoita kunyange bonde racho pafoni. ndo kuzodanana kwatakazotanga kuita inini ine mukadzi uyu. Saka mukadzi uyu mukoma, iye anogara kuBulawayo, inini ndinogara kuHarare. Zvino bhesi chairo rekuti ndinge ndichizomuona kana auya kuno kuHarare ndainge ndisina, because ndainge ndichingogara
pamba ipapo apo pandainge ndichiloja nemudzimai wangu ndo kaupenyu kacho katainge tichingoraramisana ikako kekungoti kunyange zvedu tainge tichikonana but taingogara pamba 1 ipapo. Saka kuti ndinge ndichiunza mukadzi uyo pamba apo pandainge ndichiloja zvainge zvisingaiti. Mazuva ekutanga takambotanga tichasangana zvedu kuloji, dzamara inini ndazowanawo kamwe kabasa. Mushure mekunge ndazowana kabasa ndo pandakabva ndazotsvakawo imba, ndikabva ndazoita move out, ndokubva ndaudza mudzimai wangu kuti kunyangwe property hapana kana chandichatora, ndingangoti ndakangotora poto nendiro ne1 kumbeze, zvimwe zvose ndokubva ndazvisiya. Iye mudzimai wangu akabva angondiudza kuti chero yawaita kunyangwe as long as wangomeka sure kuti pawabuda mumba unobva wasiya wakiado. Ndikabva ndati abo, because panguva yacho iyoyo mudzimai wangu iye ainge aine tarisiro yekuti aifanira kuti ange achizoenda kuSouth Africa, but unfortunately akazoti ari munzira kuenda kuSouth Africa kuya ndo paakabva azosungwa ndokubva azodeportewa back kuno kuZimbabwe. Saka kunyangwe paakazotora passport yake zvekare, paakazama kuti ange achidzokera, hameno zvakanoitika pabhodha ndokubva azoisirwa bhani papassport yake nyowani iyoyo, hameno kuti zvakakonzeresa kuti ange achiitirwa bhani. Saka akabva azodzoka kuno kumusha zviya zvekutoti munhu akabva aita stuck. Saka mudzimai wangu iye paakazodzoka kuno ndokubva azogara, inini nemukadzi uya tainge tava kutoda kutonanavira kuma7 months ikoko tichidanana, ende tainge tichitodanana, but dambudziko randaingoona pane mukadzi uyo wandainge ndava kudanana naye, munhu wekuti ndaiti kana ndastakawo kana ndikamukumbira mari, because ndainge ndichida mari yekuti ndikwanise kugadzirisa mapapers angu, because pane kamwe kamukana ako kandainge ndakawana. Saka painge pachidawo zvimari zvakati one day. Iye mukoma chaizondirwadza paari ndechekuti kumba uko kwandainge ndava kugara akangouya chete musi 1 ndokubva azongotanga kungoshora kuti pano pandainge ndichigara for her it was not comfortable, sezvo ari munhuwo wekuti anozvifambirawo nemotikari yake yakanaka. Saka ainge ava kungoopta kuti zviri nani kuti tinge tichingonosangana kulodge. Dzimwe nguva mukoma taiti kana taenda kumalodge kuya waitoona kuti taispenda a total of maybe 160 US plus per one night. Apa munhu unenge wangomukumbirawo mari yekuti unge uchigadzirisa mapepa, but mukoma munhu uyu ainge achingoda kungospenda mari yake kana kuri kunzi inini naye tinenge tiri panzvimbo 1. Ndikabva ndati aiwa hazvina hazvo kushata. Saka pane zvimwe zvinhu izvo zvaainge achida kuhodherwa muno muHarare, zvimwe zvacho zvine kakupisa mukati. Saka iye akabva ati kuti ndinge ndichiuya kuzozvihodhera ndega kana kuti ndoshandisa dzimwe motikari dzangu ndoita zvekutuma vashandi hazviiti. Then ndo pandakabva ndazomupa nhamba yeshamwari yangu uyo anoitawo zvekudhiraivha matruck elocal, ndo pavakabva vazotanga kutaurirana. Ipapo mukoma maybe ndo pandakaita mistake, because ndakangoti ndichingobva kunomupa nhamba yeshamwari yangu haana kana kuzombogara atanga kundipa maupdates kuti zvinhu zvacho ainge ava kuzvifambisa sei. Iniwo handina kana kumbogara ndafungidzira kuti vanhu vaviri ava vanokwanisa kudanana, because in my heart mukadzi uyu ndaitofungidzirawo kuti nezera rake munhuwo wekuti anenge akavimbika. Kunyangwe ipapo pandainge ndichifaitira mukana wangu wekuti ndinge ndichienda kuPoland, ndainge ndakatozviudza kuti ndichibuda muno muZimbabwe ndichazama kuti inini naye tinge tichiita muchato, kunyangwe tikaita muchato wekukoti, kuitirawo kuti kana inini ndazoenda
Poland ikoko, iye kana akazoda kunditevera at least tinenge tiine marriage certificate redu. But mukoma ko ndaigozivei kuti munhu uyu ainge ava kutotanga kutodanana neshamwari yangu. So pandakazozviziva mushure mekunge ndazongoonawo mamwe mapictures andisina kunzwisisa, mapictures awa ainge akaiswa pastatus peshamwari yangu. Saka shamwari yangu uyu anorakidza kuti iye paainge achiposta mapictures aya pastatus akabva aita mistake ndokubva azoposta rimwe picture. So picture iri pandakaritarisa ndakabva ndaona kuti kukona kwepicture iroro kwainge kuine handbag, and handbag iroro ndakabva ndariziva kuti handbag remukadzi uyo wandainge ndichidanana naye. Saka iri rainge ringori selfie reshamwari yangu akazvitora ari mutrack. Iye paakauploada mastatus ake ndokubva I think akabva azongobaya nepicture iroro, even though akazorideleta, but inini nekudawo kweGP picture iroro ndakabva ndazongori downloada. Saka ndakabva ndatotumira picture iroro kune mukadzi uyu wandainge ndichidanana naye, ndikabva ndamuudza kuti ko wanga uchitsvakeiko mutrack meshamwari yangu, zvinoreva kuti vanhu imimi vaviri mava kudanana. Ndokubva tazotanga kutukana paya zvekuti nanhasi uno nasawira wangu hatisi kana kutombowirirana, because iyewo aitiwo akangopika up umwe mukadzi uyu ainge aine handbag iro rakafanana nemukadzi uyo wandainge ndichidanana naye. Ndakambozama mukoma kuti ndinge ndichita get to the bottom of this story, asi mukoma ndiri kutoshayawo kutoziva kuti ari kundiudza chokwadi ndeupi, because iye mukadzi uyu kana achitaura neni ari kuti now that mukana wako wekuti unge uchienda kuPoland wava kuda kuswedera, zvinoreva kuti wainge uchitamba nemwoyo wangu, wakanditambisa zvako uchiziva kuti kana mukana wako wazobudirira then wobva wazotorana nemhuri yako mobva maenda kumhiri kwemakungwa. Ndakakubatsira paya pawaitambudzika uchichema kuti mudzimai wako anokunyima bonde. Manje kana ukangondiramba ndine revenge yandiinayo, uchandiona zvako ende uchandiziva. Saka mashoko awa akabva andivhundutsa. Pari zvino mukoma I am just stuck. Mukadzi uyu handina kumuudza kuti handikudi kana kuti ndinokuda. Weekend iyo yapfuura mukoma ainge atoriko kuno kuHarare ndokubva atongoita yose yaainge achida neni. Tapedza kudaro ndokubva azodzokera zvake kuBulawayo. Please help me, nekuti sometimes pandinenge ndichifunga kuti it is far much better mukadzi uyu ndingomudhampa, but ndinobva ndanzwa mwoyo wangu uchitanga kurwadza. Ndobva ndazvibvunza kuti what if picture iro randakaona, handbag iroro randakaona riri pakona, what if risiri handbag remukadzi uyu? Maybe ndinenge ndangomurwadzisa, asi iye ari munhu wekuti akatovimbika, because mukoma iyewo mukadzi uyu pandainge ndiri pakuchema munhu wekuti akandinyaradza mukoma. So inini ndiri kungodawo advice kubvawo mucomment section. Zvinhu izvi ndozvivharisa here kana kuti ndongoramba ndichikontinya nemukadzi uyu? Handichaziviwo kuti ndozvifambisa sei. Maybe kana kuri kunzi iyewo akazonzwawo nyaya iyi, kana akandiudzawo chokwadi chake chekuti pakati pake neshamwari yangu pane zvimwe zvinhu zvakamboitika here, at least kana akandibudira pachena ndinokwanisa kumuregerera, because chinozoita kuti ndinge ndichimuregerera ndeuko kwatakabva. Kakundibatsira kwose kaakandiita murudo ndo kanokwanisa kuzokonzeresa kuti inini ndinge ndichizomuregerera. But I just want an honest answer from her. Iye ndinoti kana ndikamuti ndiudzewo your honest truth, iye anobva angoti handina kana umwe musi zvawo wandakambogara ndapinda mukati metrack rasawira wako. Hanzi pandakaenda kunotora zvinhu zvangu izvo zvaainge achida zvainge zviri kuHarare, hanzi ndakaenda nevashandi vangu. Patakatora zvinhu izvozvo tainge tiri vatatu,
inini nevashandi vangu avo vakandibatsira kuburutsa zvinhu izvozvo vachizviisa mumotikari ndokubva tatodzokera kumba. Handina kana communication neshamwari yako. Iye akatombosvika panzvimbo yekuti akanditi kana uchifungidzira kuti ndiri kunyepa chisarazve nefoni yangu uone kuti iye shamwari yako anokwanisa here kuzotaura pachati pangu achitaura nyaya dzerudo. But mukoma, izvozvo ndakabva ndangoona sekunge zvisinga make sense because ndakangozvibvunza kuti what if ko vanhu ava kana kuri kunzi vanenge vakatoitirana a tip off, ini ndini ndinenge ndava kungoitwa benzi. Please assist me, mhuri yeZimbabwe. Ndoramba ndiinaye here mukadzi uyu kana kuti ndongosiyana naye? Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Please ngatizamiwo kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndine pfungwa mbiri. Sometimes kana kuri kunzi ndikafunga kuti mukadzi uyu ndinofanira kuti ndinge ndichimuramba, but on the other side kana ndikamufunga kana kumutarisa ndinobva ndanzwa ndichimunzwira tsitsi kuti iye akandipa rudo rwake, ende andipa rudo rwake ndokubva azopodza mwoyo wangu. Hey vedare, zvakangoma azvo veduwe. Please ngatizameiwo kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyu mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi. Inini ndiri mukadzi ane makore 27 ekuberekwa. Ndiri kuda kureururawo izvo zvakaitika pakati pangu neboyfriend iyo yainge ichidanana naamai vangu. Kana ndikafunga nyaya iyi mukoma, ndinobva ndanzwa ndichizvinyarira. Zvakaitika ndezvekuti Amai Vangu Mupurisa saka vaiva nechimwe chikomba chavo icho chavaipota vachiunza kumba kana kuri kunzi baba vanenge vasipo. Saka chikomba ichi mukoma, isusu tainge tichitozviziva kuti murume uyu anodanana namama vedu, ende patori nesuspect yekuti pavana avo amama vavanonzi vakaita nababa vedu, we think kuti mwana 1 ndiye oga mwana wadhedhi. Maybe apatomborina kana mwana 1 wadhedhi, because like inini mukoma ndinotoshaya kuti ndakanyatsokufanana nani chaizvo. Handina kufanana namama, handina kufanana nadhedhi. Ivo dhedhi vangu vatema, amai vangu vatema, but inini ndiri mushava mukoma. Amukambondiisi kuvanhu vanonzi vanhu vatema. Saka zvinhu izvi kubva ndichingokura ndaigara ndichingozvibvunzawo kuti but inini ndakanyatsokumbofanana nani, until mukoma tazoziva kuti ivo mama vatori nechimwe chikomba chavo icho chavanodanana nacho. Then mukoma ndakabva ndazodanana zvekare neimwe boyfriend iyo yainge ichidanana namama vangu. Saka boyfriend iyi yakabva yazorambana namama. Mushure mekunge vazorambana ndo payakabva yazotanga kundinyenga. Asi boyfriend iyo yainge ichidanana namama payakandinyenga, handina kutozivawo kuti yainge ichida kutongorevenja mama vangu. But fortunate enough havana kana kuzombogara vazozviziva ivo mama kuti ndakazodanana neimwe ex-boyfriend yavo. But zvinhu izvi mukoma, most of the times kana ndikagara ndichizvifunga zvinobva zvangondipa that embarrassment yekuti saka murume ainge achitombokwira pamusoro paamai vangu, inini ndakamutendedzawo kuti ange achiuyawo kuzokwira pamusoro pangu. I really feel like a bad person. Kana ndikazowana mukana mukoma, ndichazouya ndozokuudzai the story about me and my siblings. Izvo zvatino that story iyo inoita kuti tinge tichisuspekta kuti isusu hatisi vana vababa avo vacho vatakangokura tichinzi ndo baba vedu. Ndo message yandakatumidzirwa nemwanasikana uyo, a family secret. Please vanzvadzi, kana mukawana mukana kasikai madzoka nenyaya yenyu, munyatsotiudza nyaya yenyu zvizere.